Manhero akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online Audio uri musi wa15 Chikunguru 2022 apo patinenge tichikupai zvaswera zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tisati tatanga kukupai zvanga zvichiitika, regai titange nekukupai misoro yenhau dzedu dzanhasi. Nhengo yebato reYeCCC inopambwa nevanofungidzirwa kuva maCIO. Komisheni yeZeCCC inokurudzira hurumende kuti isimudzire upenyu hwevanhu. Kutongwa kwavaJobs kwaendeswa mberi. Meya weMutare anomiswa pamberi pedare. Topinda munhau dzedu zvizere. Nhengo yebato reYeCCC inopambwa nevanhu vanofungidzirwa kuva maCIO. Regai ndikupei nyaya iyi zvizere. Bato reCitizen Coalition for Change rinoti vanofungidzirwa kuti imbavha dzeZANU-PF dzakapamba pamwe nekushungurudza nhengo yaro vatendai Karoba kwaMutoko South Ward 25 nezuro. Bato iri rinoti Karoba akapambwa ari kurufu kwaChimbwanda. Bato reYeCCC kuMutoko South rinoti vanhu vakaita izvi vanofanira kusungwa. Topinda mune imwe nyaya. Mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa nhasi vavhura zviri pamutemo muzinda weMidlands State University National Pathology Research and Diagnostic Center muGweru. Muzinda uyu uchabatsira kuti paitwe matesti akasiyana-siyana, mamwe ekuongororwa kweropa, mamwe ekuongororwa kwekensa, pamwe nemaDNA test. Pane imwe nhau yatatambira kubva kuZeCCC. Topinda munyaya iyi zvizere. Komisheni yeZeCCC inokurudzira hurumende kuti isimudzire upenyu hwevanhu. Komisheni inorwisa uori yeZimbabwe Anti-Corruption Commission yakurudzira hurumende yavaMnangagwa kuti isimudzire upenyu hwevanhuwo zvavo, ichiti kusamira zvakanaka kweupenyu nehupfumi hwemunyika kuri kukonzera uori. Mune imwe nyaya, tine nhau inosuwisa kuzvizvarwa zveZimbabwe izvo zvajaira kuvambuka muganhu weZimbabwe neSouth Africa zvisiri pamutemo. Nyika yeSouth Africa inoisa magadhi 200 paBeitbridge border post. Mukuedza kumisa zvizvarwa zveZimbabwe zviri kupinda muSouth Africa zvichizara muSouth nekuda kwekutadza kushanda zvakanaka kwezvematongerwo enyika nehupfumi muZimbabwe, izvo zvakonzera kushayikwa kwemabasa. Gurukota rezvemukati menyika yeSouth Africa vaAaron Motsoaledi vatumira chikwata chekutanga chema200 emagadhi kuBeitbridge border post. Zvichakadaro, zvizvarwa zveZimbabwe zvakawanda zvinodirana kumaodzanyemba zuva nezuva kunotsvaga mafuro manyoro. Zvizhinji zvezvizvarwa zveZimbabwe izvi zviri kupinda muSouth Africa zvisiri pamutemo. Topinda mune imwe nhau inosuwisa zvakare. Kutongwa kwavaJobs kunoendeswa zvakare mberi. Regai ndikupei nyaya iyi zvizere. Kutongwa kwavaJobs kwaendeswa zvakare mberi kusvika musi wa18 Chikunguru 2022 uri muvhuro. Kutongwa kwavo kuchaitwa nenguva dza2:15 masikati. Vasikala vakasungwa mwedzi wapera vachipomerwa mhosva yekukonzeresa mhirizhonga kunyatsime kuchitungwiza. Pamhosva yavo iyi yakapatsanurwa dzikaitwa mbiri mazuva mashoma apfuura. Topinda mune imwe nyaya. Vanhu vakapfurwa nemapurisa kuchitungwiza vanomhangarira mapurisa. Vanhu ava vanonzi vakapfurwa nemapurisa pasina kana kumbopiwa yambiro. Zvisinei, mapurisa anoramba mhosva iyi achitiwo ivo vanhu ava vakapfurwa nemapurisa achiita basa ravo mushure mekumbotanga apfura imwe futi mudenga. Topinda mune imwe nyaya tichitarisa mubazi rezveutano. VaNick Mangwana vanyora paTwitter pavo kuti kuteswa kwava kuchiitwa kana kutumirwa kuSouth Africa kwava kuzoitwa munharaunda uye nemutengo wakachipa. Midziyo yekuita ongororo dzekensa idzi dzavapo. Vati pava nemishina inoongorora gomarara rinosanganisira gomarara remuropa leukemia. Pari zvino tobata bepa reThe Herald. Meya veMutare anomiswa pamberi pedare. Tichikupai nyaya iyi yose.
meya wekanzuru yeMutare, kansela vaSimoni Chabuka nevamwe makansela 11 vakamiswa pamberi pedare nezuro vachipomerwa mhosva yekunyima kanzuru mari inosvika mamiliyoni 13 emadhora semari yekufambisa pamwe neyekugara. Bepanhau reThe Herald rinoti meya Chabuka akamiswa mudare reMutare Magistrate Court achipomerwa mhosva yekushandisa hofisi yake zvisiri izvo. Vamwe vari kupomerwa mhosva imwe cheteyo makansela anoti Farai Mabhiza, Elizabeth Tsoro, Zwinyika Misi, Daniel Saunyama, Blessing Tandi, Tsitsi Zweya, Norman Nyamanda, Sevia Upari, Sekai Catherine, Thomas Nyamupa Ngedenga na Kelvin Matsiya. Topinda mune imwe nyaya, takabata bepa reNew Zimbabwe. Mumwe mupurisa anopomerwa mhosva yekutengesa madzimai kuOman. Mupurisa weZimbabwe Republic Police akamiswa pamberi pedare nezuro achipomerwa mhosva yekubira vanhu mushure mekunge aendesa vanhu 3 vakashungurudzwa kuOman kunoshandiswa pamwe nekushungurudzwa pabonde. Bepanhau reNew Zimbabwe rinoti Forward Mashonganyisa ane makore 38 okuberekwa akamira pamberi pemutongi wedare redzimhosva reHarare yeukaidzudza ndokuzodzorerwa mutorongo kusvika nemusi wemuvhuro svondo rinouya achimirira kubhadhariswa mari yechibatiso. Tokupai imwe nyaya. Tine nhau inosuwisa yerufu. Tiri mubepa reThe Mirror. Kansela weWard 15 kumberengwa Ravazho vakashanda kwemakore 20 vashaya. Vaiva kansela wemperengwa vakagara kwenguva refu uye vakashanda kubazi rezvemadzimai vasiya mudzimai nevana 3. Tichiri munhau dzerufu zvakare, mumwe mudzimai anourayiwa nemwanasikana wake. Regai tikupei nhau inosuwisa iyi yose. Mumwe mudzimai wekuBedbridge akafa nekukuvara mushure mekunge arohwa nedanda nemwanasikana wake aiva nechirwere chepfungwa. Tkuweleni Mbezi ane makore 7 okuberekwa akashaya mushure mekugara muchipatara kwenguva inokwana kuita mwedzi umwe chete achirapwa paainge akakuvara. Mutauriri wemapurisa munyika Assistant Commissioner Paul Nyati vanotsinhira nyaya iyi. Zvatanga takuchengeterai zvinoperera pano. Ndinovimba mava nekuteerera kwakanaka kune avo vanoda kugara vachinzwa pamwe nekuona zviri kuitika munyika. Regai tikupei nhamba dzamunokwanisa kutibata nadzo. Nhamba dzamunokwanisa kujoina gurupu redu nadzo dzinoti +263 775 934 930. Ndodzokorora zvakare +263 775 934 930. Anga achikupai nhau ndiMavis Madondo. Ndinoti chisarai, tosangana zvakare mangwana nenguva imwe cheteyo.